Hello and welcome to yet another exciting, inquisitive, fun episode of Street Dialogue on 263 Chat with me, Lembwao Rangarire Chikai. And today our question in focus is, can you swipe or eco cash or one money or tele cash for Lobola? If you are already married, would you allow your daughter to be married via eco cash or via swipe? So stay with me as you get the views from the Harare Central Business District. Stay with me. Munimwa namuskaneri. Vakawanda. Vakawanda. Right. Pakuroro hapo. Nikushaye kwakuri kuita mari. Mungazvibvumirire kuti mukwasha uyu achiswipe kana kuisa eco cash. Pakurora. Handibvumi. Nini mhaka iyi? Zvino ndinoedza kuzofamba. Ndinongobhadhara varombo vangu ipapo. Aimumu. Wauya mukwasha achiazorora. Obva angobhadhara ipapo keshi keshi ndosaya nemari yangu. Ndoswipe izvi. So, kana pasi toti dai kwakuzina zvekuti inozonetsa pamwe kutora mbengi kana kudii pane chaachakaibva ndaisambobvuma ine mhaka iyi chivanhu chedu isusu hatitenderi izvozvo zvekuswipa because panda mari pandiwa mari mwanangu ipapo keshi ndichitoiona kuti iyi ndisingivaipaka zvekuswipa nenchiona mhepo handori keshi asi kari kao vanhu pavairora vairora nemapadza nemombe nembudzi aniaakusatwa nemarika kwakusatwa nemarika asi mbudzi vaiionachikuru kuona zviri kubhadhara aya zuma musati maroro right pakuroorwa baba would you allow or munozviona zvichiitere kuti mukomana panouya kuzobhadhara roora paipai uye achiswipa kana kusenda iko keshi hafani kuya nekesh kana swipe hafani kuya nekesh nemhaka yei kesha isu iri kunetsa haisi kubatika anofanira kutsvaga if kana da kundora anofanira kutsvaga asi anofanira kutsvaga mari kuti avezondora because aya ndifunge tabereka mwavazvikumbotsa kuya neswipe because idaida macost kuti tangatese tatanga tatsvaga swipe then so anofanira kutsvaga mari kana ada kwairora zora ndanzozvitaura zvekuti vabereki vako vabereki vangona kusazviona zvichiita but iwewe personally zvinoite hazvinditiri chii chakashata unenge waluza value unosina value yaunayo kwanobhadharirwa cash owa no its not about ndesina value pane rese pane ndashandiswa cash or eco cash but now iri pakutika mari inofanira ngouyawo chete alright uchikuri mari inoonooneka patundiro baibaya handiri kuona dan manje swipe inenge chinonzi foni ofisi zvoti torera time because tichada kuti angatasenda kamari kanokachasendwa kuno ino ichasendwa kati so time yedu tozvito anofanira kunga nekesi zvinhu zvireruke kune nyaya tinayo wakunorora iwewe woenda neswipe weiko kesi since keshi isiri kubatika kudai unofunga kuti chinhu inini iko keshi swipe wangu hama ndine mareasons angu kuti nini mwana wangu ndozodoreti kunzweka plastic mani padhini nekuti kana ichinzi rusambo ndida kuioneka ribundu rangu toroona richigadzikwapo nekutika toda kuti zvekukokeswipe pachazoda kubirana kapozi nekuti pamapesendeji 1 dakuti amaika panoinonzi mombe yaamaika munhu anokwanisa kuonzeri keshi achanzeri mombe ikusika maakaunt marizvinosana kana munhu weseari makoin okaapa chinochiita kuti amai anonga nemushini wayo herimaozorora mukwasha toshandisa hwa nemushini saizva pachaya nekubirana nekuti amai vachazononokora futi saka problem aisi paplastic mari iri pakutendeka kwevanhu vachona vari kuisirwa mari pakusiyana kwevanhu pakuzoshiyana kwevanhu hanoza mari yeeaaka plastic mani yakadaapabondi us kana randa unoza pabondi us randi zvinonzwisikawo uri mukwasha sesu vakwasha nemari dzavo isusuzo kana ini zvakanaka kana mudhoni wangu ndotoda kuti pave neus kana sina us haundime mwanapatoneondiion condition itoripo nekuti ukona bondi bondi abondi dakwazi
I don't know. I don't know what to do. With the plastic money, with the cash, Nekuti mazo kwa karegera kuuya neko kesi kana kuswipe kwacho handisi ndo mari yacho yero musibata atambotora ndo machiti iko kesi ino inonesa lazo akoma naichibika vanhu vamwama tozi aipi ini solo humandi pau mari yangu chero ndichingozova kuti irimo mubhuku wanangu aenda itsoke mari ngaipi mari solo huchingonzi mari chete pakuzotora apa hazvizonetse aiwa zvinetse Magarora irini. Magarora. Right. Mwana wenyu musikana mungabvume here kuti arorwe by ecocash kana kuti neswipe. Apa zvinoita nekuti nowadays technology iri kufamba zvakanyasa saka zvoita nekuti tinge tiri pangu acharorwa gore ripi. Ore chichini changu changu chaka pagore iroro. Handiti. Ko pari zvino izvozvi nesituation yatinayo. Pari zvino ecocash neswipe hazvingaiti. Hazviti. But cash yasi kubatika kani? Anigada mwana wangu kesha anibata. For these and other stories, visit our website www.263chat.com. Follow us on Twitter @263chat and like our Facebook page. 263 chats.